Mama Mini Baloyi pamwechete na General Brigadier Chiwenga vakwanisa kuti vabate Budi Venandosi vaendeswa kulunch. Would you remember Budi Venandosi vakati vane $20 kuti vaendese General nemudzimai wavo. Aiwa, his dreams came true. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Budi ava vakatambudziwa zvikuru, vakatrolwa nemanetizens ukanzi ko wadareiko kuda kuzvinyadzisa zvakadai. So Mama Mini vakaposta a random post Budi ndokubva vapinda mu comment section vakati mamaka ndinoda kukuendesaiwo kulunch imi na Brigadier nemudzimai wangu kuti tinodya $20 paNandosi. Vanhu vakati aiwa zvinoitwa nemunhu akakwana here izvozvo asika. Mama vakati aiwa zvakangonaka, regai tidini tivabate brother ndokubva vaendeswa out. Hatizivi kuti akazobhadhara bill ndiani iyo 20 ya zvakaoma. So mama vanyora ivo vakati we finally hosted the Nando's guy Edwin Brisco Chisango and his lovely wife last Sunday. True to his word, he brought the money he promised he budgeted for our Nando's. Akazoramba hake kuti awedzera up to $50 as some of you had suggested on a lighter note. But we were happy can. He even narrated how some of you insulted him, saying washaya pekupengera here. Some even threatened him, citing security reasons. He had to temporarily block his account. But well, here we are. So vakabva vaenda naye kulanchi, vakabva vaenda naye kuprazi. Guys, it was lit. Zvakabva zvangonakidza. Vakangopfekawo kani hembe dzavo. Sweet kani. Asi vazotenda ivo mukoma Edwin Chisango vakati I love you vabereki vangu. Dai taiva neZimbabwean Guinness kamukomana uyu aipinda pamusana pecourage yakaita in the history of mapresidents edu. Ndiani akambonyora comment ndoda kudya nemelunch akanzi dovuya. Imika zvinhu zvisina kumbogara zvaitika. Mukoma Edwin Chisango vakafara zvikuru kusvika vanyorera baba namai Chiwenga kuti I love you. Imi zvakaoma. After vadyawo lunch mukoma Brisco vazonyora a love letter to the first parents, a letter of gratitude for the visit to Chivaraidze Farm, 15 December 2025. Dear Your Excellency and Amai, I read this letter with deep appreciation and gratitude on behalf of my wife and myself following the honor of being invited to visit your Chivaraidze Farm. We are sincerely thankful for the opportunity to tour the farm and to personally witness the various projects you are undertaking. It was truly inspiring to see how your vision has been translated into practical initiatives that promote productivity, innovation, and sustainability in agriculture. We are particularly moved by the positive impact your farm is making on the surrounding community, the employment opportunities provided, the support towards healthcare and development of Chivaraidze School. Demonstrate a genuine commitment to uplifting lives and investing in the future of the community. Such effort speaks volumes about leadership that is people-centered and development-driven. Furthermore, we commend the significant contribution of Chivaraidze Farm to national output. Your work stands as a strong example of how agriculture can play a critical role in strengthening the country's economy and ensuring food security. Above all, we are deeply grateful for the warmth, hospitality, and trust that you and Amai showed us during our visit. Being received with such humility and openness, despite us being ordinary citizens without influence or wealth, was both humbling and unforgettable. It reflected a rare and admirable spirit of inclusivity and respect for all people. Once again, please accept our heartfelt thanks for the invitation, the experience, and the kindness extended to us. We remain thankful for the opportunity to share in your vision and experience your work at Chivaraidze Farm. And we sincerely hope that circumstances will allow us the privilege of crossing paths with you again in the future. We wish you continued success in all your endeavors and good health as you serve the nation. Aiwa guys, pampacho nengo chingoi ordinary civilian. Asi chirungu here guys. Muno proud Zimbabwe here. Aiwa muno proud isa. Chero munhu anenge achitengesa bhurumu mu street zvichiradza zvinhu hazvina kunyatsoti. Akanzi hecho chirungu. Aiwa anochidamburisa. Ndaproudiswa ngetsamba iyi
zvokwadi tisataenda kure. But anyway guys, mama varatidza humility. Vari vamwe vaizotonzi National Guard ngaiuye pavari vachaendeswa kumatocharing chambers kunobvunzwa kuti who are you, uri kuedza kuda kutiuraya here, moza tumwe tunhu tusina kana basa rese. Mukaenda kuDubai kwamashaiks anongopinda zvavo lolo kunge timu risina kana basa. But we have our head of states anenge ane mota 27 dziri kugadha munhu mumwe chete. Manetizens ari kufara zvikuru vakati it makes a world a better place when people in power listen and live in harmony with ordinary citizens. Thank you for setting a good example of what leadership is all about. It's always humbling to be honored by those whom we adore and look up to. Pamwe pacho the leaders are far removed from the realities. Avato understand kana chiti kune pothole. Vanenge vachiti pothole kupi? Because vanenge vachimaya neHarare Drive, vachimaya nemahelicopter, vachiflya in and out, mazimota avanenge ane mazishock absorber, havasi kutomboziva zviri kuitika. But if you interact with the ordinary civilians, unogona kutoziva kuti chii chiri kunyatsa kuitika mumastreets umo. Brilliant that way. My role is to look for global talent in nature. And I can tell you without asking the background, qualification and professional history, this guy has immense talent that may be translated into brilliance. Zimbabwe need sharp brains that may be mentored into national assets. Minnie Baloyi, this guy is a national asset. This letter, the diction, sentence construction, and confidence shows some coherent of thought process, risk-taking, and focus, which are key ingredient in leadership and technical ability. So ndevamwe avo vaona kuti aiwa nyaya haizi pakungoti ndoda kuenda, asi chakamutuma chacho ichocho anofanira kupuwa presidential guard. Fambe naye mukomana Edwin akutoremera mastreets, nayewe Edwin and his wife are humble and likable. No wonder makaattractana. Science says like poles repel and the upper is the other way around. Unezodzo Edwin, don't underestimate that. Amai venyika, the next meal is on me, but not Nando's, not chicken in, not chicken slice, but Roadrunner in at my farm, which I got on the sacrifices of Chef and his colleagues we call war veterans. Though some have forgotten Nziradzima Soldier and Gutsa Rushinji, which Chef keep reminding. Ndevamwe vari kuda kuti Chef na mama vatosvika kuprazi kundogadziriswa nyaya dzeGutsa Rushinji ikoko nekuti ivo vakawana famu pamusana peropa rakateurwa namasoja. This family is truly about love and unity. Later on, Baba preached and said, let's not just kneel together in church and pray to God without helping carry each other's yoke as one. Let's unite and share burdens. He also said, and I quote, we have few days to live under the earth, and when you die, no one carries any of these riches. You will leave them behind. So we better spread love and share what we have. So aya ndo mashoko ageneral avakataura kuchechi uko vachinge vapfekedzwa nguo dzavainadzo idzo ka. You know, we were used to be afraid of General, but now we see him as a father. All thanks to Mama Minnie Baloyi vakatipa kuti tione the other side ra General. He's a happy person. He is smiling. I love you. And I love how you came in VP's life full of humility. Hamuna kuvunduka standards, but you brought a new vibe in life now, a normal one. And Pandoti Makapenga is turning a woman into a fully devoted Christian. And akomberera emaoko amai. And asana mbokona in person, but judging with the body language at different people you meet, they will become showing kuti mune good aura nezodzo. Mama Minnie Baloyi, mutore a true mother of nations. The way Amura accommodative on your social handles. Tinongoda kupedza nekutenda vakakurerai. It shows kuti makabva kune vanhu and you still representing them well. Haiwa apa baba vakagonesa zvikuru. Aiwa munamato wavazhinji ndokuti may the Lord keep you together and murambe muchinteract nevanhu masocial streets umu. Kumanetizens anomboda zvakawanda here guys. Manetizens anoda kuti pangoitika that interaction ekuti titi vuno mvura haisi kubuda mumatepu imogona kuti mutibatsiro nepamunokwanisa. Vuno great man inoda mawheelchair mama vamanya zvakare. Vuno kwaitika if we find 30 people vanofunga mufungiro unoita mama uyu nyika yagara zvakanaka kurimuka vangambowana mvura inobuda matepu kuHarare vagomwawo zvakare matepu vasingaiti zvomugodhi unge vari gokwe. Aimi tiregai ndizvo varipo pano titende.